Zimbabwe nathi. Yeah. Eba UK. Baba ku UK. Yes, Robert. Yes, the guru. Eh. Ngati boye bana wazokutotaura. Ndizo the guru. Yeah, kwa sawa Zukuru. Bali siko mbabana. Bali nani? Right, ndireji sibiso chada kutaura. Tidzimirewo mainjini emota iyi. Zime mainjini anenge kutaura nezi. Zime mota. Thank you. Right, ndireji sibiso chada ngoti ngotaura muzwara nasi. Nasi zene ndiani ngoti madata kangano dinesi. 21 21 June 21 June 2024. 2024. Kukuni ndizo. Chikumi. Tiri pano pa 7 Anderson Meborene mu Harare ku Zimbabwe. Ndizo nai. Ndo pandiri nhasi izvozvo. Zvandotaura izvi dauti zvitofanira kubuda kuti ndiripo nhasi. Anditi? Ndine urombo ndatambira mameseji akawandisa ku WhatsApp. Kuna vazukuru vangu vari ku UK, vana Canada, vana Australia. Kunzi sekuru nhasi vari mu UK. Kunyepa. Anamboenda ku UK ndiri kuno ku Zimbabwe. Vanhu vavo mukaona vabatei vavo. Ndo vana sekuru taswa kuti sekuru taswa agadzara zvitupa vabatei. Ini ndovhuma video call ndotaura ndiri pano muzvara nhasi. Ivo vakati video call havhume. Ende mukaona muchanga kubhukiswa mari musati maona. Mari dzongoenda. Asi tizova zukuru ndiri pa 7 Anderson nhasi 21 21 chikumi 2024 ndogora chira tiri kuno ku Zimbabwe kuno. Handisi ku UK. Kana ndakuya ku UK vazukuru munotoona ndine vakomana kumaswinya. Tiri pa airport. Tichokwira mundege macho tozati ava izvo takutoya kupi? Ikoko. Ungangozi tauya nekupi? Taenda nekupi? Ngosekuru vari mu UK vafamba nekupi? Mbotona tipa airport chokupinda so tozati aiwa. Sekuru bye Zimbabwe. Takuenda ku UK. Apa hatina kuya ikoko tiri kuno ku Zimbabwe. Ndindi kutaura sekuru taswa wacho. Ndiri kuno ku Zimbabwe vazukuru.
vaida kugutsikana fonai. Ende kana ndakauya kuuk handina imwe WhatsApp yandoshandisa rai nangu iro ndo rinoshanda paWhatsApp asi unoita ndo rinoita iro 078 461 4908 ndo nhamba yangu inoshanda iyo andika saka zvikandira wako mara zvimwe tataise kuri panhamba yenyu yeWhatsApp ndaisa zita racho remunhu wacho ari kunzi ari kutambira mari. Tarisai pafoni yenyu yeWhatsApp anonzi Tinei. ndakutambira mari ndakutumira imani manje muchipinda pagedha panofunga muna kuiona. Anonzi Tinei hanzi ndiye ari ku paWhatsApp ari kutora nenhamba yeku South Africa asi kana vakunzisai mari vari kupiwa adresi yeku South Africa. Maiona ka? Where address South Africa? Yakanzi name Tinei. Name Tinei. Surname Rufuse. Address 36 Mountain Road, Woodstock, Cape Town, South Africa. Contact number +27768585756. Ndopapaiswa email zvakanzi gombwerenyika@gmail.com. Ndopa vari kunzisai mari vazokuripa pane iye haisi kana adresi yangu handitombozivi madetails arapa pafoni yangu ndikutoshambisikawo ndikutoaona izvozvo handitomboazivi ende ndikada kuti muise mari handina akaundi yandikupa vazukuru rangu kusouth africa munese akaundi nhamba yangu imuno muzimbabwe saka ndoti zvandataura izvo vazukuru vangu izvozvo muchaona zvichitopinda muchitozvinzwa musabirwa mari nevanhu vaya imimi itai kuti handisida kusa mari ndakuya pamuri sekuru svikai mubate munhu yemofona nevidhio ko muri papa kana titouruka takutoya kwaAmerica ikoko ndatenda thank you pane chada kuwedzera Robert aiwa ndizvo sekuru ndandida kuti mungotaura kuti adresi iri kushandiswa haisi yenyu handitomboizive handiti ka kana kauto capture ubva waitumira kuti paunodownloada ubva wakanda adresi yacho ndatenda sekuru pakanaka ndatenda thank you